Right, varungu muri sei? Apa ndo last day rangu zvangu muchina. Ndakuitisa zvangu branding magaba angu emafuta andakanga ndaona zvangu muchina mall imomo. You know, they've got very good packaging. Kana uchida kubrandesa, uchida kunyatsonyoresa your logo, skincare products, uchinyoresa pagaba, that's what they do. And they are very good at that. And even magaba akanaka. And as you know, kuti ndine products angu eFairy Glow skincare. Saka ndini zvangu ndakutochuza zvangu magaba andaida ipapa so that we can add on to our collection Fairy Glow skincare. Isarora udekani unongonzwa iwe ndini zvangu ndichitarisa magaba akasiyana siyana, beautiful, luxurious. Nepapapa ndakatopfeka giya rekuenda kuairport muchindiona ipapapa. Kumba uku kwakwatosara kuchitorongedzwa zvinhu and stuff. Ndakudza muchina kuti chindipa kakadhi tionesane kuti zvii zvandiri kuda and stuff like that. Ndapiwa zvangu kadhi apa. Ndati China kana wazogara hapana chisiko. Apa ndakuverenga zvangu mari yemabags andiri kufanira unobhadhara kuairport and a few monies dzandiri kuda kushandisa. Ndatenga equipment yangu yephotography. Ndikutogadzira ipapa pamabags ari kutoiswa mumotikari. Chakachaya pachaina izvezvi takananga kumba. Apa shamwari yangu yandakawanirwa yakandipekera mabags angu yakutondidirecta muchikombi, zvinhu zvakutoiswa mukati, takutoenda ipapa sekutamba sekuseka. Ndikati kuna Yulong, vhura umu ndoda kuverenga mabhegi angu takakwana here. Hapana choda kusara boss, varungu vakamirira hembe dzese dzamaiona ndichipfeka dziya ndadzadza imomo. Akuverenga zvangu mabhegi edu kuti akakwana here. Ndikati isa bhegi rori kanda imomo, kanda bhegi riya muchikombi. Kwakutoenda uko, kwakutorova pasi varungu, kwakudhabo cheka kuti hapana chasara here. Ndakubhabhaisa zvangu asawira vangu ava ndipekera. Ndo vanopeka zvinhu, mukadzi anoshanda iyeye anoziva kuti see you guda see you next time. Tisu zvedu taakupinda mukombi kuti tirove pasi takananga kuairport. Taakutorova road mai mwana kuumba uku. China yandionesa chokuona kana tazogara munongonzwa imi isu pfe paairport apo tatosvika. Ndakuburutsa uko unozviitira wega. Ipapo panenge pakamira mamwe maNigerian anenge achida kubatsira kuti uzovapa mari, but iwe unenge uchiziva nhamo yako. Taakuzviburutsira hedu mabhegi edu paairport paya. Muchaona mumwe akatomira ipapo muNigeria vakapfeka tisheti red akutoti can I help. Tikati aiwa titozvitakurira, don't worry, because mari chaiyo panenge pasina. Taakubvisa mabhegi aya. Emika iyo zvigumbo rakazvimba rakaita kunge renzou. Muchindiona ndakadaiso ipapa rakaita kunonzi kuzvimba gumbo. Asi what can we do varungu? Uyai kushopu izvezvi zvinhu zvatoveko. Mapokelo dresses hapana chisiko. Hembe dzakanaka dzamaiona ndichipfeka mapictures zvese zvaveko kushopu. Kana tazogara ndakadzidza zvakawanda kuChina. I learned a lot. I had a great time and I can't wait to return again because kunoshandwa, but it's worth it. Kongaite sei mabhegi mukuona kuti takatonyora kuti Feli kuti asarasike. Ndini uyo ndikubatsira nemukomana ndini napawo manje. Taakutoenda zvedu kundege. Saka varungu uyai zvinhu zvenyu zvaaredi kushopu. Takumirirai mafashani zvizere izvezvi, so takatokurindirirai varungu. Tadzoka.